Kunyika yeMozambique toona macitizens ochema-chema achiti aiwa, we appeal kuti vese madonors vari kusupply mafirearms kune bato reFrelimo vamire kuita zvavari kuita. Noda kuti aiwa, these guys they are inhuman. Vari kuuya vachiasauta, vari kuuya vachirova macitizens zvakanyanyisa zvinyatso kuonekwa, kunyange nevakomana vana venhadzi yomudhlani, kuti aiwa vana Daniel Chapo vakomana vaive vari kunyatsotora simba, vari kunyatsotora power, aiwa zvevhivha chaizvo zvechisimba. Saka pinda mashuka mudaniko panapa, don't subscribe or like or turn the bell icon. Noposa this picture muri kuona or this men muri kuona kuti aiwa achangobva kurohwa nemapolice officers kuda nyora chiti. This is the final state of men run over and beaten by police in Nigodala, Zambezia. The Mozambican police ran over and assaulted a man with sticks in the roads in Nigodala, Zambezia. This incident highlights the desperate cry for help from the Mozambican people. For those following the news, the situation in Mozambique is not improving but deteriorating further. In the past, crimes were hidden in the shadows, but now the violence and the terror unfold openly in the cities. The misuse of firearms is turned deadly, with innocent civilians becoming victims. We appeal to donors and suppliers of firearms and other weapons to Mozambique. Please stop funding this group called Frelimo. Your support empowers oppression and violence against innocent people. Ndo mashoko anobuda achibva kuma-citizens vachiapila vachikumbira kuti aiwa vanhu vari kusupply Frelimo aiwa dai vamira, noda kuti these guys are inhuman. Aiwa vaimbowanda kare vachiita these acts, ari panguva inova kuda pachena kuti munhu anotobatwa otoasautiwa vanhu vachiona nemapolice forces. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu dzimafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.